Atobika. Ndatobika mama. Ndozvandinokudira kukasira kubika mwanangu. Ndokasika ka. Ndokudira izvozvo. Ya. Munyatsojika munakirwe. Ko ndo ufupu. Ufu ka mama. Ufu Rarama ero. Aiwa ka nasinda mbuti mubudyoka uchena uri. Wo wakuda kunidzokere pakare parukukwe pakurwara. Urandichekeresa iwe. Handakudza kuti handichandya ufu uchena ndiri kudya Rarama. Ndakakutaura ndakudya ufu hwezviyo, hwemhunga, hwemapfunde. Wazvinzwa? Aiwa. Yeah? Mwana wangu akatumira vanhu veRarama panapa. Akati endei munodhilivha ufu. Ukauya ufu. Iwe wakuramba uchindipa poison. Kuti ndirambe chete shuga yangu yakangokwira chete usare ubenefite. Ndife ndisare ndibenefite inini. Udasara kuti benefita zvinhu zvangu iwewe. Naya maijileni. Yes. Ndinogoramba ndinobenefite ine zvangu housemate. Ndinobenefite. Housemate uruda undichekeresa. Iwe unoziva kuti ufu uchena uri kundikwidza maacids, uri kundikwidza maBP, uri kundiitisa obesity. Saka uri kuramba uchindipa. Tora ufu hweRarama ubike Rarama. Kurumidza. Maijilimba musima akunyanya. Izvozvi kana kuchinja chako munoramba makangopfeka t-shirt yeRarama ishi. Ndozvinokuratidza kuti ndaweRarama Foods. Handakudza kuti ndari weRarama here. Aiwa kapa. Handichambopfeka kana kudya ufu usiri hweRarama. Kana kupfeka zvipfeko zvisiri zveRarama. Munenge makapfeka beautiful dress kudai asi moisa t-shirt padenga zvinobatsirei to show people kuti inini am a Rarama person. Uri kuzvinzwa? Am a Rarama person. Kana usimuka kuzvinzwa iwewe kuti ndiri weRarama. Uri chii iwewe? Kwaiti ndiri brown sadza. Ndanobika sadza rezviobo. Kana caregiver wachoenda ndicharisiya basa iri. Siya! Notsvanga mumwe. Anogona kubika Rarama Foods. Oh. Siya! Anenge aruza mari ndiwe kasira. Sapa gas up. Oh. Nonsense. Ndibikira ningirikini iwewe kundibikira poison. Bring that sadza quickly. Ndikuuya naro. Ndikuuya naro. Indane utano ndiri kunonzwa kuti ndiri kusimba. Ndiri kunonzwa kuti ndiri kusimba neRarama inini. Pati munhu akuda kudzosera futi utano hwangu pakare panga pachindisafisa all the time. No man. Auone. This is the right sadza mwanangu. This is the right sadza I want. Ndo sadza rine utano iri reRarama iri. Ndo rinondipa utano. Rega ndikutaurira. With Rarama, you want to go wrong. You want to go wrong with Rarama. Chokwadi. Ndo ufu wakanaka o. Asipanyana. Sapoto chindisira nyama unge munhu asingatengeka. Inini ndinotenga ndini tsenzi. Saka nyama hobo. Rarama hoba. Aiwa ndiri kuchapa gadzirisi. Rarama Foods. You want to go wrong.